Drama after drama kwa Chivayo kuri kupisa zvaizvezvi. Tete nekoko vachifumura Sonja kuna Quinta Delicious. Sonja nekoko achifumura Wicknell wacho. Do you want me to post some screenshots? Do you want me to post some ghost pictures? Do you want me to post some things about what you were doing in the marriage? Do you want me to tell you about, do you want me to go on about your mom? Do you want me to go on about your sisters? I've been nothing but respectful to you. And now you want to be like, oh, she's online talking about this, going crazy. You know what it is, guys? Wicknell till this day cannot believe that I dumped him publicly. He was begging for months to be like, just publicly apologize and then we can go back together. I'm not interested in you. And I've said that enough times. You are nuts. Huh? How many marriages and friendships are you willing to risk for this, Wicknell? Huh? How many people are you willing to drag just so that you could be like, oh, I'm the one who left Sonja? How many people are you willing to drag? Do you really want me to go there, Wicknell? You know Nema quiet, and you know you can't keep your mouth quiet. Do you really, really want me to go? Regai aimbe chill master akati zvemujolo ndakuita ini. Muri yeZimbabwe kusangana zvakare panonzi pano patinokupakurirai dzese dziri kupisa pasocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Kana iri first time yenyu kuvawo pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekusharewo video rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. So aimbova mudzimai waWicknell Chivayo, Sonja Madzikanda, ari kutretena kuburitsa zvose zvakavanzika zvaWicknell kana akasaremekedza kurambana kwavo, their divorce settlement. Sonja abuda achiyambira Wicknell kuti achaenda public and spill all the tea unless if he fulfills his promises. She hinted that even his current fiancé Lulu and his relatives would pressure him once she starts exposing receipts. Sonja ashoropodza Wicknell zvakare mushure mekunge apomera shamwari dzake mhosva yekurambana kwavo. Nehasha, Sonja ati ane mascreenshots evasikana vaidanana naWicknell, maslay queen ayo aiendesa kuJoburg nendege when they were still married. Nezuro yanga iri bata wabata kuInstagram uko. So everyone is waiting kuda kuona chaizvo kuti Sonja achafumura Chihure chaBig here. Icho chaari kuvanza uye kuti sei ari kudzivisa kugadzirisa kurambana kwavo sekuvimbisa kwaakaita. Sezvo kunetsana kuri kuwedzera, maziso ese ari kuna Wicknell kuda kuona kuti achapindura here kana kuedza kunyaradza Sonja.